muri Zimbabwe aiwa vaiti Nelson Chamisa kudona aiwa muri Zimbabwe Nelson Chamisa ari kutosikwirira ari kutosimukira notaona kuti kubva muzara nezuro paakangolonja channel yake takaona kuti vanhu pasina kana 24 hours anga ava nemafollowers more than 44,000 muri Zimbabwe. Tataona kuti Nelson Chamisa akabatora opportunity kuti address izve kuti hazanupevhu ngaichibva nekuda kwekuti mabuildings noda kwe situation yakaitika namusi Saturday kudona kwakaitika mabuildings ndobva paufa vanhu satapinda mashoko ataura nokuti bva subscriber wolike wotina on the bell icon nekuti anoyachadresa vanhu achiti yesterday on the Chamisa news channel CNC a WhatsApp news channel I expressed my profound sorrow regarding the tragic loss of life and injuries resulting from the building collapse in Harare on Saturday. My deepest condolences go out to the bereaved families, and my thoughts and prayers are with them and those injured. It's unacceptable that such tragedies occur. A nation cannot rely on infrastructure that is over 44 years old without undergoing renovation and reconstruction. The toll of broken politics has been evident and devastating on our nation. We stand with the bereaved and the injured during the difficult time. May God comfort them all. Domashokanda kana Nelson Chamisa. Saka muri Zimbabwe pinde comment section medu mduze munoti pamusoro pamashoko atakwana president wenyu musaka no subscribe like notina on the bell icon. Tamocha mabditsa nokupa pano paZim News Live.